The race to succeed President Robert Mugabe is heating up each minute. This time, First Lady Grace Mugabe is back in action, attacking Vice President Emmerson Mnangagwa and his allies. And woods gonna make Gabe Kuti wewe usaite zvakati nokundakaenda kuhondo kundichisidzira inini. Handiti, why do you have to go in public kuchiti ndakazorwa hondo, ndakazodai, mai mukaba vafanira kundiudza havachati mai excombatants. Iwewe chete kuti ndisakutsure. Ndichiona kuti uri kuparadza party. Kwete, pasinewe. The issue yo yekuti hanzi munorongana, motorana nemasoja kunobomba, it will not work. Yes. It will actually work against you. Yes. No, kuti zviripo ndezvekuti kuda kuchisidzira vamugabe namaimugabe. Kuti no, tikavachisidzira kuti takunobomba kudheiri kwavo, vanozotitya vozotipa zvigaro. Unopenga. Unopenga. Chigaro chipi chacho? Chani? Wanzwa kuti hakuna vacancy. Ndichiriko ku State House. Ndine zvinhu zvangu hembe dzangu dziriko nevana vangu. Ndimwari nokuti vamugabe vane basa ravari kudzi namwari pedzesa. Pedzesa basa mugabe. You know dai vamugabe vanga vari munhu anorara pese pese. Dai vakazadza nyika ino nevana. Imi mati zvitaure zvevana vamakazadza nyika. Mugabe akatora mukadzi wechipiri zvakanyatsonaka ndikaroorwa zvakanaka ini handizi hure ramugabe ramunoswera muchitaura ini imi mahure amakabheta nanhasi hamusi kubheta mangani. You stop talking uchiziva kuti kumashura kwakune china. Tikazviti yacha panzapo hamubudi pamumba, hamubudi mumba, munogara makazvivharira. Nokuti we are being abused, regai ndikutaurire. Ndinenge ndichiabhuzwa ini ndichinzi hey, paiswa picture yasala apa, paiswa picture yangu namugabe. Hanzi hey, kamukadzi aka akazi kamunhu. Inini manje handizi munhu. Ko imini mune vakadzi 1000? Vana 100,000. Zvinotaurwa nani? Izvozvo. Mugabe munhu akadzikama. Patakambotenderera gore rapera iro tichitaura pakanzi vanhu vakuda kuti mai Mugabe vatungamire madzimai. Takaenda kumarali 1, 2, 3, 4, 5 tichingoti passing factionalism. Passing factionalism tichingodai. Tisingadomechi mazita. Handiti za? Iye zvino izvi tichiri kuenderera mberi tichingoti passinity. Takafunga kuti hazvipedza isusu tatozvitanga. Tisingazive kuti takutoita empower imwe faction. Saka! Eh?